Atoba sufrenamo sagimai. Antobelara sufenamo sofaya. Kuti dijichema nama tambuziko Aha. acha Anopera pera dichafara agari nekusingaperi. Garaineni Hakuna situation permanent. dijichema Atoba sofreta. nama Atoba sefela. tambuziko Anepano pera. acha perandicha fara baba Karaineni. Garaineni Garaineni Sandisiwe. Roku Sandisiwe. Sigaperi Sandisiwe. Garaineni Garaineni Sandisiwe. Sandisiwe. Sigaperi Nonzo munyori webhuku ya Psalms achiti Faro no yamangwana asikuchema kurikomadikwa. Hakuna situation iri permanent. One day zinochinja, one day zinoshanika. Vanogona kukutarisira pasinasi, but mangwana vanogona kukuona wanama. Hakuna aiziva kuti Josefa akadzingwa nemukadzi waPotifa akaisiswa mujeri. One day atangana Faro. Hakuna rima riri permanent. Nyangwe kukadoka zvinenge kunochinja. Nawe yakuzomutsa munikani ramba uri pana Jehovha. One day zvinoshanduka. Your situation is permanent. Bible rangu rinoti, and it came to pass that Pharaoh the king of Egypt died. The Bible says, and it came to pass that the Deborah went against Sisera. The Bible says, and it came to pass that Jesus was born. Hakuna situation in permanent. One day it will come to pass. Whatsoever chauri kusangana nacho, it will come to pass. Tambuziko Iwo acha Perandicha Fara Baba Kama sefrena mosa taba. Avena mosa. Kimana mosa. Kama to sefreta ba. Avena mosa. Kina mosa taba. Atopa mosa. Urumaiva babesaita for 38 years. Amabajipora ya Singapore. John chapter number 5. But one day Jesus nowhere. Otina imana no nandi kuitire. Chikati ndinosaya anondiwisira mudziva kana rapongodzwa. Chikati ndini ndau yadziva rako. Ndau yakushokudza munikani. Kuna Mwari ari kumusoro kudenga. I know he has an intervention. Hakuna Mwari ari kumusoro kudenga. I know right now you are in great debt. Uri muzikwereti risingatsananguriki. I know right now your life is not going well. I know right now amatakakuramba. I know right now hakuna chakuda but ariku. Wariwa Brahma Kamana mosa tababasa Afrota kababasa Avano manse taba Atopara satabela Antoka papa sefretata Amino sofrena katia avalapa Ompatia sofa Wariwa Brahma
Jacob. Pariwa Brahma have mercy on have mercy upon my life. You have mercy upon my life. Imimoga wandochemera Pamberi pe nawe apamberi pe chikaro chenyasha Pamberi penyu Bartimaeus anonzwa kuti Jesu ari kupfuura obvabvunza vakanga vari pedyo naye ndikanzi ndiani ari kudarika zvikanzi ndiJesu ndobva anosumuka pai vakagara ndobva ati Jesu mwanakomana waDhavhidhi ndiwanirewo nyasha ndobva vanga vari pedyo naye vamuti nyarara akati handinyarare kana yava sizoni yangu handinyarare kana yava momenti yangu ndine nharo nazvine nharo ndoda kuti urambe kunyarara ramba kunyararidzwa naSatani ramba kunyararidzwa neshamwari ramba kunyararidzwa neveukama kuti Mwari ndiwanirewo nyasha handisi kuzobuda mumwedzi uno ndisina kubata munana wangu Mwari ndiwanirewo nyasha ndakudawo etenarau anokudzwira tsitsi chete vanonyeba anokudzwira tsitsi chete ramba uchichema anokudzwa ramba uchichema anokudai ndinochema pamberi penyu ndinochema yaya pamberi penyu ndinochema pamberi penyu Evela Comrazana, Daruda Cabo Sobrata Papa Senama, Amama Sobrata Compapa Zeta, Anta Papa Sevreta Yakaba, Inta Papa Sovana Mosata, Anta Capena Mosotapa, Avina Mosa Kataya, Avina Moseta Paratena, Ento Papa, Katapa, Egetirone, Simaro. Monamato Rino Viso Zino Rema Caminamos Natiwe Namata Yengete Rauone Mira Jimerese Juna Mate Sama Simaro Mira na Facebook Juna Mate Sama Ibomira kuva worried unabate sama Ibomira kuva depressed unabate sama Banaskana urkunizwa Ibomira kuslash ama unabate sama Ukaita zvekutamba zvakaitika pana tete zvichaitika pauri Ukaita zvekutamba mhepo yakatora baba mukuru ichakutora Rino Viso Zino Rema Iwe Namata Yengete Animana Ovenia, wherever you are, begin to pray. Simbaro Wherever you are seated or standing, begin to pray. Maybe you are drive a motor, begin to pray. Maybe you are carrying a better, begin to pray. Begin to raise your voice to God. Nilitaka muna sick and tired. And the life yake. Nilitaka muna sick and tired. And the situation yake. Alikuda turn around. Nilitaka muna alikuda instant miracle. Nilitaka muna alikuda certain breakthrough. Nilitaka muna alikuda certain change. Anamo sakapa. Atapapa. Abretakapa. Senta parata. Avela kai. Amato sota. Rakapapayata. Aventa kapai. Azeta kapelata.
Afreta kapa, antopera sota, afila kateya, areke peletaya, dinamole sanamu. Venima limosi nadia, omila dinamo sanama, afeta akapa, ugana madabale srochi, ugana madabale gatena ro. Moses anoti kuna Joshua. Tora yono mupinde unamwe inin chenda pamsoro bekomo kana nere pamsoro bekomo nikasoma tamba wako wangu mprea pana sinoitika paiperi nati Moses paisoma tamba wako wake bana wa Israeli vai wina hondo pati pai chikisa mawako bana wa Israeli vai kurirwa urugona rati mudikani. Every time you pray bana wa bai wako wano sunuguru. Every time you pray, unataka kuneta. Unataka kuruiskwa. Unataka kukurirwa. Aparata, Ofanama, Coperiata, Ianamos, Efreta, Epariakata, Amania Capaya, Volata Parata, Zeta Capa, Veta Cataya, Apariata. Every bondage I may be loosened, every chain I may be broken, every cave may it be unlocked. May the grace, may the anointing of Jesus. Wariboga remerwa wasinawe kuturira. Wariboga remerwa wasinawe kutsa. Warikuchaka we kuturira mwana. Warikuchaka we kupama. Warikuya kwa mbuni maskatan. Rino piso sinorema. Shadadada pakai. Ele dede belekede. Arada la da da ekato shadaba. Getero. Zimbaro monamato. Sinochinja cheto. Sinochinja. Azirabe dagadaro. Azirabe dagadaro. That marriage irabe dagadaro. Life yago irabe dagadaro. That nama irabe dagadaro ino ende. Jinochinja chete. Jinochinja. Iwe ngorevesa. Bible rangu ino daro. Rodi Chapes. Wagaina kuna mwari wa Israeli. Agati mwari wa. Enlarge my portal and expand my territory. May you enlarge my portal and expand my territory. Nilikutaka munanenga Chapes. Nilikutaka munanenga Chapes. Akapewa sita na Amerika wake. Nilikumtambucha wakati umezonzi hard life. Izo zinuzose zinokoneka. Zinuzose Zinuzose zinokoneka. Zinuzose na Jesu enu. Zinuzose zino. Ay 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 zinuzose. Oh zinuzose zinokoneka. Izo zinuzose. Adada pasota. Aya zinuzose zinokoneka. Zinuzose. Jesu aya zinuzose zinokoneka. Zinuzose. Apana chinorama. Apana chinorama. The Bible says, with the man it is impossible, but with the God all things are possible. Kunyangwa basina shimere kwa manobereka. Kunyangwa bakati marobe anosumuka.
namari zvinhu zvose zvinogoneka zvinhu zvose zvinogoneka zvinhu zvose Jesu wedu zvinhu zvose zvinogoneka zvinhu zvose Mwari wedu zvinhu zvose zvinogoneka zvinhu zvose na Jesu zvinhu zvose zvinogoneka zvinhu zvose Etapa alikombreta vanamo fela savra amanto vala avarata ratipa sata amvona mansekata apapa savreta Konerera kunaniko iumtoro toro norema urura urukai mari baba muture mtoro toro norema kana siri kazi kunaniko iumtoro toro norema kana nerera kunaniko iumtoro toro norema zikai mari baba muture mtoro toro norema uyai mari baba muture mtoro toro norema kana vana veIsraeri vakachema mukaona mtoro wavo makaona kutsimbirirwa kwavo makaona kumbunyikidzwa kwavo makatera Moses pana Exodus chapter number 3 ari at the backside of the Mount Horeb makati ndaona kuchema kwavanhu vangu ndauya kuzovatsikinura watibo akanditeerera achema kwenguva yakareba watibo ari kutinzwa ane nguva yakareba zvinhu zviri kufamba amungamuturere mutoro wake mari ndinonamata semuranda wenyu. A new season is come, a new dawn is come, a new light has appeared. May there be change upon your life. May there be transformation wherever you are, whether you are in South Africa, whether you are in UK, whether you are in Mozambique. May there be change upon your life. Turim, toro, toro, nore, uyai, uyai, maribaba, uturim, toro, toro, nore. Pasamano parekatosa avanamo satapa pareteka antipapa falatosa antikapa ento varata velanto se papariata apapateka tuapa amina bosa pana zaniri kutwamnikewe. Oh, your life will change, your life will transform. It will never be like this again.